So baba vake vakafa back in 2002. Asi chaitika ndechekuti from 2002 onwards aiti akatanga kurota baba vake vachimuudza certain things zvine izvozvo zvaiitika to a point yekuti pese panga kuti akaudza vanhu vekumba kwavo kuti ndarota baba vachiti so vanhu vekumba vaitozongomirira chete kuti zuva rakenya rataurwa rite sei risvike zvinhu zvobva zvaita sei zvinhu zvobva zvaitika. Fast forward now in 2013 aroorwa murume wacho akushandira kukariba ainge ari mupurisa ndopaakati regai ndimbonoshanyira murume wangu. Asi paakaenda achinoshanyira murume wake achisvika kukariba kwekuye murume akasvika murume wake akadhaka ndobva vatanga kuti argument murume akuti kuwasirei mwana wadi kuuya nemwana andika uyu achiti aiwa zviti ndifambi nemwana wakandidza kuti kunoko kune mhuka saka ndaida kutanga ndambouya ndoasesa situation. Murume ndopaakabva ati uona kuti iwewe uri kuita zvichihure saka chikuitika manje ndechekuti chihure chauri kuita ichocho saka wasiya mwana. Kubva ipapo vakabva vatanga kunetsana asi vari mukunetsana kudaro arohwa nemurume wacho mupurisa uyu. Something strange happened. Zvinhu zvinotyisa zvakaitika. Baba vake vainge vakafa 2002 vakauya live. So nyaya yangu yakadai so baba wangu wakashaika muna 2002. So kubva pavakafa pacho ndaigara ndichivarota vanouya kuhope votondiudza kuti ndauya kuzoita zvakati nezvakati zvavanenge vataura izvozvo zvinotoitika chaizvo zvekuti vanhu vari around me vanga vakutozviziva kuti ndikataura kuti ndarota baba vauya vachiti zvakati vanotomirira kutarisira kuti zvandataura zviri kusadzikiswa here. So 2013 ndaenda kukariba kwanga kuine murume wangu by that time. Ndasvika paya ndatambirwa panyamonga pepe nevamwe vanhu vakanditambira iye angasipo. Ndobva ndaendeswa kuHeights. Ndasvika kuHeights kwekwe ndokuwana mukomana aripo but akadhakwa. So the first thing chakabvunza ndechekuti wasirei mwana kalast born kangu by that time. Ndobva ndati ndamusiya nechikonzero chekuti mimi makati kunoku kune mhuka neneso ndachida kutanga ndaona kuti kwakamira sei. Zvikanzi hazvidzo zvamusira utori nezvikonzero zvako zvamusira what I'm going to show you. So ndakaenda ndine monaki ndakaisa zvinhu zvangu zvese zvanandatravhela nazvo zvacho mauniversity tangu kuchikoro reOlive but zvandaitodawo kuitawo naro nene. So this man akabva atora monaki yangu ndobva aenda kuroad ameno kuroad kupi panotungidza ndomaiwe nefuko nepasipoti yangu yakanga yadzima moto ndiri mbasi ndobva ndaiisa monaki saka akanopisa zvese zvakadaro ndobva ndasara nehembe dzakandakapfeka papo. Saabva kunopisa zvinhu zveshe akabva auya ndobva andirova ndakarohwa zvekuti chaizvozvo rohwa chaizvo andirova kudaro ndobva anditi hazvina kukona kuno totodzokere kubva. He said a lot of things zvinhu zvakawandisa zvakataura ndati vanangoti it's okay ndandisingaoni
ndakazvimba fesi yese. So munhu yakabva atobva, ndobva ndakufunga kumabhawa here ndokuzodzoka kunze kwakunochena. Adzoka kunze kwakunochena ma7 makuseni ndobva atogeza, pfeka uniform yake ndobva atoenda kubasa. Aenda kubasa, vamwe vanhu vakazondiona makuseni kunze kwachena, vakanditi mabva maenda kunoripota, endai kupolice police station uko munoripota. Ndobva ndatodzwa madirections so ndobva ndaenda. Ndinopinda pagedhi repapolice station paipa ndakaona murume nemukadzi vanga vachibvawo uko vachifamba towards me. Ndobva vamira, ndobva ndatomira pai ndobva mama kwakanaka here, asi makaita accident? Ndakati ndakuita accident, ndakarohwa. Makarohwa? Nani? Ndobva ndataura zita remunhu uyu. Only to find kuti vanotoshanda nemunhu iye atoripo kupolice station papo. Ndobva zvanzi endi kuna dispo. Ndobva ndaendwa nembebe. Ndasvika pepe ndokutobvunza kuti what happened? Ndobva ndatsanangura so munonzani? Ndataura pepe. Dispo was also name. Naiwe uri mwana wanenge saka iwe uri kurohera mukati. Ndobva zvanzi watauta ngati aini nangu handina basa nezvakawanda apisa certificate rangu ndora ndikuda zvanzi masimsekere makambonyanya kupasa zvinenge chichi ndikati handina kupasa zvokudada asi ndotongorida. Ndobva dispo vamuti I'm giving you a week udzosere munhu zvinhu zvake zvawapisa chichi panosinga chadi munhu unongomudzotonebo anzi watota okay. Ndobva ndatobuda pepe. Ndakubuda ndakutofamba kuti ndinobuda kugedhi uko ndinotsvaga zvimota zvekukwira. Ndobva nditeera munhu. Ndobva svika akati wawe uzondinyatsisa kubasa kwangu ndokura, saka dai uri munhu wototsvaga zvekuita kudisappear because I'm going to kill you. Ndakangoti aiwa mathreats. Ndobva ndobva ndatoenda kupi? Ndobva ndatoenda kumba kuya. Saka ndasvika kumba ndakabva ndatokumbira vamwe mai pekuti ndirare. Ndobva wandipa ndobva ndanorara pachinhu chichi ndakanangana nemba but ndiri nechekumashure kudai, ndiri futi nechemurodhi munobva nevanhu kugedhi uko. Saka ndakarara kudaro handina kuziva kuti munhu uyoyo auya manje ateera auya kuzozadzisa zvataura kuti ndozokura. So akakanda chidhini inini handakatokotsera. Ndobva mwoyo wangu kutonge ndakanzwa voice rakanditi zvengesa musoro kuchienda kusaidu. Saka ndakangoita izvozvo zvanga zvichitaurwa nevoice iri. Ndobva ndatoisa musoro wangu kunoku ndichingodai pachipfuura chidhina chichiita maungira chichinorova imba uko chichipwanyika. Ndakasimuka ndikubara ndichimhanya manzwa. Ndakamhanya ndokutobuda kurodhi iye mume achinditeera ndichimhanya. Ndamhanya ndichingonosvika kurodhi ndobva ndatoona kombi. Ndichitomisa kombi ndichipinda mukombi kumwe. Ndandisina mari yetransport ndakangopinda kombi ndonyamuka. Ndatonzi kuenda kupi? Ndakatonyamuka. Vanhu vaya vanambondibvunzawo kuti mari yekombi because they could see nemamirana ndakaita kuti hazvina kumira zvakanaka. So tasvika kunyamuka kwekwe kwanga kwatokoma 3-4 tasvika kunyamuka ndatodzikana nobvunza kuti pane kembi yemapurisa iri kuno zvikanzi kuna kembi kune bhesi famba isoso ndifamba ndichibvunza. Ndobva ndaenda kubhesi kuya ndasvika ndobva ndaona mumwe mupurisa mungari zvii zvaitika. Ndataura nyaya yangu zvikanzi mabva
Muti munhu uende adaiswa ndikati tikanzi okay. Ndikati ndikumbirawo pekurara mangwana makuseni ndomuka ndichienda. Ndobva zvanzi munorara kumba kwangu. Mukadzi wangu ariko and anenge ane mwiri semwiri wamwena munopiwa hembe dzekuchinja neni. Ndikati no, handikwanisi kuita izvozvo, ndoda kurara. Ndobva anditi alright, rege ndinokutorera zvokufuka. Ndikati handidi zvokufuka, ndoda kana makadhibhokisi ekuti ndingowaridza pasi ndikwanise kurara. Kunopisa kwakaribu saka kwaitongopisa. Ndobva ati alright, ndobva uya nezvemakadhibhokisi izvezvi. Ndobva ndanopinda murumu mukati maive nematypewriter nini zvingwenyeregwenje zvepolisi. Ndobva ndanowaridza makadhibhokisi angu ayaya. So ndakarara ndakafuratira door. Ndobva mupurisa yatonditi muvhare door, I will only come back kana paita vanhu vakuya kuzoripota nyaya. Ndinova ndatoti it's fine. Ndobva aenda. Ndobva ndasara, ndobva ndarara paya madhoo aya handina kuvhara. Dhoo remukati mune typewriter rimweni handakuvhara. Dhoo rekunze kuentrance uko handina kuvhara kuti ndikasiya zvakadaro. Ndondatovhara. Saka ndaichema, mwoyo wangu wairwadza, ndaichema zvokuti. Saka ndopakati pekuchema kudaro ndakutobatwa nehope, ndakutokotsera. Ndakanzwa mafootsteps. Munai ratidza kuti ari kufambisa achiti mafootsteps aya. Mafootsteps aya atofamba atosvika. Then I could feel kuti munhu uyu apira padhoo, kudhoo kwekutanga kwekwe. So my first thoughts were, ndofunga baba vaya vaziva kuti ndauya kuno kusaka vauya kuzondipedzisa. Ndobva ndangoti ameno kana tidondora ingandorai. Ndobva ndacheuka ndikati ganditarise kuti sei munhu yangu akamira padhoo. Saka pandakacheuka ndichitarisa kudai ndakatoona kuti munhu yakapfeka matrousers etana epolisi, akasunga belt rake reblue and yellow, haana shirt kumusoro, haana kupfeka boots, ane masocks. Then I was wondering kuti saka sound yanga achiita kuti twa inge ichiratidza kuti akapfeka butsu kana kuti majumbo chaiwo. Yanga ichibva kupi munhu yakapfeka masocks? Handatombotarisa face yake because ndakatongozviona kuti mupurisa. Ndobva ndangoti ameno, ngaindirare. Ndobva ndarara. Ndatobatwa nehope, munhu uye ndobva afamba kubva padhoo paya. Ndobva apinda muchirumu chiye mune matypewriter mandakarara. Ndobva achonjomara kuswata kuya. Ndobva akachonjomara kumusana kwangu, kumashure kwangu. Ndobva atanga kundibhabhadzira kumusana, achindibhabhadzira and he was humming, achiita sound like a lullaby. Achindibhabhadzira. Zvadaro ndofunga kubhabhadzirwa uku ndo kukabva kwaita kuti ndicheme steriki. Ndawana munhu ari kundikamfota, ari kundirwisisa pain yangu. Ndakachema kuti I cried like I've never cried before. Ndakachema. Ndiri mukuchema kudaro ndokutanga futi kubatwa nehope. Pichana. Ndakutorara. Saka ndiri mukukotsera kudaro, munhu uye ndofunga akaona kuti munhu uyu akurara. Ndobva asimuka, ndobva agadzirisa trouzi rake, zvezvekuratidza kuti raita macrisis kunyana kwekwe nekuchonjomara kwanga akaita. Ndobva agadzira trouzi rake. Ndobva akutora mafemo kuti kuratidza kuti ndaita basa randifanira kuita panapa rapera. Ndobva kutofamba achiita sei, achidzokera kunobuda kunze uko. Ndobva mafootsteps atanga futi kuti twa zvichikurodza kuti akapfeka bhutsu. Ndinobva ndamuka, ndadzega nditarise kuti ndiani ari kuita mafootsteps kudai. Pandakacheuka kudai ndokuona baba vangu. Baba vangu akashaika kudhara.
and ipapo it was 2013 wanga vatova almost 9 or so years, almost 10 years ashaika. Ndobva ndidaidza nezita wakati enda kumba, siya izvi, enda kumba. He walked out, twa mafootsteps achienda. Ndobva ndachitanga kuridza mhere manje, zvezvi zvekuita wailing, zvekutya kuti how come munhu akafa gore rakati anouya kunoku. Ndobva kuchema kwakadaidza vanhu. Mupurisa uyo kuti wadzoka kochii, kuti ndimuti ndaona baba wangu wanga vari panapa. Apa ini ndakazvimba musoro neni, ndikati angona kutofunga kuti pamwe dzakushota sinzi aro ndakazvimba musoro, ndangomuti ndokumbira kufona, ndoda kufona. Ndobva andipa foni, ndokudhaila namba dzamai vangu dzichiramba, ndichidhaila dzichiramba. Ndobva ndafonera baba mukuru wangu, ndobva ndavavudza baba mukuru zvazvimira zvakadai. Vakati dzokai kumba maini, zvisiyei, dzokai kumba. Ndobva ndapedza kutaura baba mukuru wangu, ndati rega ndifonere kuti mai vangu ndione kuti inoita throw here foni. Ndobva ndafona, ndobva yaita throw. Halo, ndiani ndataura? Naiwe ndanga ndichizama kufonera nguva yese, foni yako haisi kuita. Zvii zviri kuitika apa kune yakapiswa ine monaki mwenye. Ndobva ndataura zvikanzi mangwana kuchiedza pina mbatso dzoke kuno, baba wako wanga uri kuno. Vauya vakandiudza kuti mai Nhingi, torai mwana anofa. Ndokupera pazvakabva zvaita. Ndobva ndatodzokera hangu kumba. So even up to this day vanouya baba vangu, but havachauyi live sezvawakamboita pepa, but he always comes. Vanouya ndondoudza zvinhu zvina kumira zvakanaka, kana kuti zvakadai. Zvakaoma ladies and gentlemen. Unongoita zvekuunzwa zviri kuma next door kuti zvazodai. Asi kunge kune munhu anenge akazviitirwa, memory iyi haife yakapera mumusoro. Vamwe ndovanotaurawo kuti hama dzedu dzakafa asi dzinogona kutanga kutichengetedza tiri pano panyika. Vamwe ndovanoti aiwa hapana ukama kuve vakafa nevapenyu. Let me know what you think in the comment section, kuti munofungawo kuti udii, ndi baba vacho here, mudzimu here, kana mweya tsvina, madhimoni, zvii zvakanyetsofamba sei, uriwe waizvifambisawo sei, waita sei. Until next time, kuzvazara.